ngatinamate Baba tinokupaiviri nokukuremekedza muridzi woupenyu iye wakatendeka wakarurama kutaura kwenyu ngakutitsure nokutinatsi ngakutidzidzise tinodeclare favor nekubata kwenyu kukuru kunoshamisa mutsvene anogara nekusingaperi torai kuremekedzwa kwenyu upon the nation Zimbabwe pamusoro penyika yedu Mwari kuda kwenyu kuitwe nyasha nekugona kwenyu muzita neropa raJesu amen. Ezekiel chapter 37 iyi nyaya iri common chaizvo but I understand kuti shoko raMwari idzva zuva nezuva. Ezekiel chapter 37 verse 7 panoti, so I prophesied as I was commanded, and behold a rattling. Behold, I prophesied as I was commanded, and as I prophesied there was a sound, and behold a rattling, and the bones came together, bone to its bone. And I looked, and behold, there were muscles on them, and the flesh came upon them, and the skin covered them. Mwari vakatora muprofita wavo Ezekiel vakaenda pamupata evhari panga pakazara mabhonzo ainga akaoma zvikuru. Mwari ndokubva vaita mubvunzo, mwanakomana wemunhu, mapfupa aya angararama here? Mwari ndiMwari vanogona, ndiMwari vanoziva, but kana vakushanda nemunhu vane zvavakaisa mumunhu uye vane tarisiro yavanoda kuti munhu asvike pakuziva pamusoro paivo Mwari wacho. Saka Mwari vauya naEzekiel pavhari vakamupa equation. Mwari wamasimba ose ane tsika yekubvunza, auya kuna Adhamu achiti ndine dambudziko. Mwari vakatanga nequestion, vakatanga nemubvunzo. Moses asvika paRed Sea, Mwari vakatanga nemubvunzo, unei muruoko rwako? Yakuti Mwari already vane zvavakatipa zvatiri supposed kuva aware kuti tive vanhu vanokunda. Saka Mwari pavari kubvunza kuti Moses unei, Moses haana chakabva kudenga chaainacho, chaakabata chinhu chepanyika chinonzi tsvimbo. Tsvimbo yaMozisi haina kubva kudenga. Tsvimbo yaMozisi yanga isiri yekunamatisa. Tsvimbo yaMozisi aitoishandisa paprofession yake kufudzisa makwai. Ndiye akatyora muti akaveza tsvimbo, anga asiri mumweya ipapapa, aida zvibasa. But to my surprise, paanosangana neproblem, Mwari vanoda kudhira nechinhu chaakatsvaka ega Mose chisina kubva kudenga as a solution. Zine zita raJesu waporeswa, symptom ndereke kukuchinjisa testimony. Why? The source. Mwari vakati mutioma kana ukaramba uri green uchanzwa matauriro apita mangwana kuti ndoziva kwazvakatangira. Uku kwaida kutinyepera, uku akwatooma. Nokuti time inotukwa muti une manutrients agara achifamba. Saka Jesu audza maroots kuti no more intake, but intake yagara irimo inogona kuti muti umboti green for a while, but the source is cut off. Whenever the source is cut off, the system will automatically die. It's gonna take time per system, but per source is one time. Saka uchiona tikati wabudirira, dzimwe nguva ukazvitarisa hapana chachinja pauri, but in the spiritual realm bazotanga kugadzirwa life yako naMwari zvekuti zvinotangira muroot system. Kana zvatoitika mumweya, munyama hazvirambe. Saka Jesu akatuka mhepo, he rebuked to the wind, but kumvura akati to the sea, be calm. He rebuked to the wind, but kumvura akangoti to the sea, be calm. Be calm hakusi kutuka, kuti dzikama. Kureva kuti Jesu ari kuziva
kuti as long tine bhoti hatifanirwe kutuka mvura. Asina Mwari anogona kuritaura. Rekani kupemenzanisa. Chero munhu akangokufarira anogona kuti zvako zvaunoda muupenyu ngazviite. But haasi munhu wese anotaka taura izvozvo zvoita. Saka shoko riri kuprofitwa naEzekiel, power harisi mushoko raari kutaura, power riri kuna mutitaura. Nhamo yatiinayo yekuti ukama naMwari hatina, but tinotaura sechiprofita. Kuprofita kwaEzekiel kuri kubhekwa neamutuma. Nokuti mashoko aEzekiel anyone anogona kuataura pamarriage yake kana pabasa rake, but chinopa simba ari kutitaura. Saka ine ndikati musarase mapepa mutauni. Unogona kurasa ndiripo, but vachombo vakataura paredhiyo unoenda nebepa riri muhomwe kumba. Tese tarambidza, but unotarisa type yarambidza. Yes. Kunoti dzimwe nguva zvine chekuita netype kudarika word dzataurwa. Ini ndikadzvova seshumba hautizi, nokuti ndiri munhu. But shumba ikadzvova tinotiza. Why? Nyaya haisi yesound, ndeyekuziva pakuda sound. Ezekiel, simba remashoko ako iwe wambonzi son of man rabva kupi? The spirit of the Lord is upon me. Yes. Secret yo ngati imastay kuti varume hakuna chinodarika ukama naMwari. Mamwe mashoko ari so good tinogona kuataura, but nyaya hombe the spirit behind. Vana vasikevha vanga vasikade madhimoni vakatoitawo prayer, dhimoni rikabvunza. Jesu tinomuziva, Paulo tinomuziva, imi ndimanani? Hamusi kuroverwa zvamataura, muri kuroverwa zvamuri. Muri anani? Kureva kuti nyaya hombe haisi kupinda muprayer usati wapinda maari. Nokuti nhamo inogona kusunda munhu kuita munamato. Anyone can pray, anyone. But my results ari mu relationship uri maari here. Kunoti kana dhimoni rakaziva zita raJesu rikaziva Paulo, charanga raakuda kuzivawo vakomana ava kuti vanowirirana here netime yavataura. Amen. Nokuti unogona kutaura Jesu wasinganamati, pakamba nepakambobiwa manager akauya akangodongorera mukati so akaona makombiyuta aenda ndokubva ati Jesus. Haana mata akatobata koti. Jesus. So Ezekiel anoti mweya washe wanga uri pandiri ndokandituma kuprofita. Kwete chido changu, but handigara ndiari kunditi profita. Oza pane nguva yekuti vanhu vanoda zvigaro havadi kugarwa naMwari wacho. Kana makuvhotera mairita musati kanganwe ndisi takavhura pano, unoda chigaro sei usingadawo kugarwa iwewe? Ezekiel, son of man, wakaudzwa nani zvauri kutaura izvi? Zvinoita kuti paitike something. Ndine mweya washe. The spirit of the Lord was upon me. Akanenesa kumubata. Kureva kuti tisati tafara kuti mabhonzo akafamba, toda kumbofara kuti Ezekiel aifamba naMwari. Come on. Amen. Yes. Sapani nguva yekuti tinofarira zvinhu zvaMwari, but result yekuita kwaMwari ndemafambiro ako naMwari. Amen. Ndakati ndo pressure yatibata mukore watiri. Kune vanhu vaMwari vane mari dzavo nemotokari nedzimba dzinotyisa zvokuti wese atendeuka mazuva ano
ari kudawo izvozvo gamba azive kuti ukaona munhu waMwari ane mari yakawanda kureva kuti ana Mwari wacho muzhinji futi. Saka ukakopa mani ukasakopa Mwari unoita loss, nokuti Mwari wacho ndiye muridzi wayo. Amen. Mbiri yaZidhani ndeyebhora kwete mhanza. Ukangoita mhanza kana vakakuti Zidhani hauna mari yaunoita. Nokuti mhanza yakatozouya pana Zidhani anotamba. Bob Marley anoimba neRasta, it's okay. But aziva kuti akaimbiswa neRasta. Zvekuti ukangomona usingagone kuimba, unongoitawo muRasta asina zvaanoita. Unenge wakakopa area isiriyo isina basa. Mwari waAbraham, I'm the seed of Abraham. Abraham ainge akapfuma. That's true. But uona pazvinotangira Mwari vakamuti buda kuhama dzako. Iwe hausati wabuda mutsika dzako, but waakuda Mwari waAbraham anotanga nekuti buda. Amen. Mwari waShadrach, Meshach naAbednego makavarwira muchoto. Vasati varwirwa mumoto vakaramba kunamata chimufananidzo. Sei uchikasika utanga mwava zvinotangira. Amen. Kwazvinotangira ndokune nyaya yese. Hama regani kudze kunotangira nhau yese kunamata, kugamuchira Jesu kuti ave Ishe namuponesi weupenyu hwako. Amen. Mabenefits aya anotera munhu apa nzvimbo. Ndezvemumba ndakataura nezuva nhau yaProdigal Son kuti baba pavakamuona achiuya havana kubuda mumba nechingwa nehembe. Nokuti baba chavainyanyoda mwana wavo, but mwana chaainyanyoda chingwa mumba mavo. Saka pane clash yemindset. Saka baba vaimhanyira mwana, mwana aimhanyira zvinhu zvekumba. Savakatumana, uyo arikuda zvikumba, uyo arikuda mwana ari kuuya. So there are times kuti vanhu vanogona kuda zvinhu kudarika Mwari, iye Mwari achitoda munhu kudarika zvinhu. Kingdom yaJehovha nhau yevhangeri reumambo, Ezekiel atakurwa naJehovha akaenda pakati pemupata wemabhonzo akaoma. Bhaibheri rinototi they were scattered. Satani ane mamwe maitiro anenge anotonyumwa kuti pachauya vanoprofita. Mabhonzo ndokubva aita scatter. Why? Mwari vanoopareta neorder. He is not a God of confusion. Saka uchiona Ezekiel paakaprofita kuti muchava nenyama, muchava nemarunda, muchararama, hazvina kuitika kusvika mabhonzo aenda kune rimwe racho. There was order before manifestation. Tine vanhu vari kuda manifestation, ivo vasina the right order of the kingdom. Kutambisa nguva tsano. Hakuna amai vanozora mwana mafuta asati ageza ane shena. Anokweshwa nedombo, opukutwa netawel, ozozorwa mafuta. Kana vakakuda zvakadii havazori mafuta munhu ane shena. There must be a right order for good things to be applied. Mai unononge zvinononoka. Kumomira zvakati kuteerera Mwari zvinhu zvozoita. It's too late. Ingondinamatirai zviite. Kingdom yaMwari haina shortcut. You don't pay pauri supposed to be obedient. Mari yako haikwane. Vazhinji vanofunga kuti Mwari murombo. God is so rich. Iye akatikudza baba naamai. Iwe ukasaremekedza ukapota uchibvisa mari yakawanda kuchechi, mari yako haikavhire kusateerera Mwari. Tiri mugeneration yevanhu vane mari dzavo. Kana kuchechi hachauya anotumira mari yacho. Unovapa mupfiro iwoyo. Anofunga kuti Mwari wacho murombo.
Hakuna substitute y'obedience inobhadharwa in cash. Munhu akutemba tuntu wake pakanetsa ndodai. Okay, pakanetsa. That's why wakazoona kuti dzimwe nguva tine vanhu vasiri kukura muna Mwari but vari kukura mumari. Nokuti ukanyanyoibvisa hautsurwe chakaipa, unoremekedzwa nezvauri kuita. Saka unokura muzvinhu woita mudiki muna Mwari. And end result downfall. Nokuti Jesu anoti imba yakavakwa pajecha kureva kuti uri kukudzwa nevanhu vari kuburitsira mari uchiita partner, but uri kubuilda pajecha. Obedience is the solid foundation na Kristu. Akavaka imba pajecha yakatopera. Sano unogona kuvaka ukama nechechi nemabishop zvikaitoita ngezvaita, but panouya spiritual challenge haiteste mari yawakabvisa, inotesta Mwari wauinayo. You see, Jesu andototi the downfall of the house was so great. The downfall of the house was so great. Why? Sano wakakasika kupedza imba vakavaka pajecha. Mwari anoti kuna Abrahamu vana vako vachawanda sejecha. Kuti munhu akavaka mufevha yevanhu. Saka ukada favor pamunhu mupe mari, but ukada favor kuna Jehovha mupe moyo wako. You will never pay God. Don't substitute kusateera Mwari in form of cash. Zvitori nani kusabvisa, wabvisa zvakaipa zviri mauri. So Ezekiel aprofita kumabhonzo. Mabhonzo haana kuona nyama kuti afambe, akatenda shoko ndobva atanga kufamba. But mafambiro aitwa nemabhonzo anonzi bone to bone, rimwe reparuoko raitsvaka rimwe racho, iri rotsvaka repapa, kureva kuti yaiva selection. Pakapaidzwa shoko raMwari unofanirwa kuziva zvauri suppose kuita. Unofanirwa kuti izasi zvangu izvi, izasi zvangu. Otsvaga the right order. Vanhu vazhinji vanofungidzira kuti ukangonamatirwa kana ukaisa mari yako apa unoenda kunoita mari kunze uko. Let me tell you the truth. Mari iri easy kuita ndeyamufundisi, nokuti inongoiswa yako haisi nyore kuita. Ipapo panzwisise. Taita mari nekubvisa mari, taingoswera tichibvisa tichiita imwe. Weisaenda kubasa waingotamira pari kuparidzwa wobvisa, ona imwe mangwana bvisa, ona imwe. Haisiyo sequence yacho. Apa masoto waparidzirwa chokwadi. Sano mari yamufundisi iri izi kungoshedzera yozara yakushedzera uone. Kurati ndikaprofita unofanirwa kuva neknowledge order kuti pave nemanifestation. Nokuti wewe bhonzo ukaprofitwa nyama ukangoramba wakamira kuti zvinoita, nyama ikauya usati waenda kune rimwe bhonzo rinokujoina, apa bude munhu panoita chimwe chinhu. Saka uchiona life yako chinenge chimwe chinhu, haitsanangurika. Wakabvisa mari papulpit ukamirira blessing. There must be a prophetic move yeorder. Jesu aiziva kune mari kuti iri mukanwa mehoyo. Sei akatuma Peter. Peter is a fisherman. Munhu ari familiar ne-environment yemvura. He knows how to deal with fish. Jesu anoziva where prophetic man is, but he knows kuti haiwanike prophetically. Ndikaprofita mari haiuye kwauri nekuti ndakuprofita mari. Saka uchiona dzimwe nguva kunokuzara kuzara vanhu vari pataiti kuchechu vanoprofitwa every day.
chabudiro chaita imbo chaita vachikufa haisi connection is celebration. Kana une msikana wauri kuda ukasamfimba anororwa uchimuda. Why? Pawamuda waleka communication the right move kuti zviite. Saka Ezekiel paanoprofita nyama iuye nekuti aprofita panototanga kufamba bhonzo pasati pafamba nyama. Anototi rimwe nerimwe rakafamba roti kana iri riri nderepasa upimbira waitofamba kutsvaka the right connection wauyawo pano kureva kuti nyama isati yauya tane structure yatinoziva iri familiar anenge munhu. Iwe kana wamu right order unenge wakutozvinzwa kuti ndoita mari manje bonzo rakaenda pane rimwe nyama isati yauya. Chakonzera bonzo kufamba kutenda shoko. Hapana chaonekwa, pane chanzwiwa. Amen. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. And when you develop faith, you must take the right action so you can see manifestation. Hapana nyama ilipa, but pane order. My program yako mariajo eseti yauya uri rafu. Hauna discipline, even une mbichana so hautereri. Ukaona kuti uri murongo uye une nharo haubatsirike. Vanushape kutangira. Unenge munhu anoimba nehama yake iri diaspora ikatipotwa na iye anenge atipotwa ari kuno anozvinzwa kuti tadzorwa. Anozvinzwa. Ezekiel atonzi son of man, taura kumabhonzo kunoti son of man munhu wese ari pano, but sei tikataura chinhu hapana chiri kuitika. Secret pairi haisi pakutaura, but ndekuudzwa zvekutaura naMwari wacho waunonamata. Nokuti pane patichabatanidza zvaari kuda kuputsa nepatichada kuputsa zvaari kuda kubatanidza. Chinoita kuti Elijah ati mvura iri kuzonaya kana ndataura. Akaita already agreement naMwari kuti after 3 years mvura ichauya. Saka haisi nyaya yaElijah ari kuintroduce season. Elijah ari kungoopena season yakaopenwa already naMwari. No wonder vari mudrought. I can hear abundance. Yeah. So mabhonzo rakaenda rimwe pane rimwe. Spirit yeorder ndoyaneka muchechi. Pangosara chiprofita chisiri kuzadzikiswa. Why? The prophetic word is correct, but the bone is not moving in the right order. Munhu anotobvisa mari achiura pachechi. Anouya nemari yake yempiro. Vari kuda kuprofitwa chechi. Haadi kutsurwa, anoda kuprofitwa mota. Kunototi akaenda kuchechi akasaprofitwa hanzi wemushi. Rega ndikuratidze pamwe zvingakushoke. Unoziva here kuti mamiracles ndo zvinhu zvidiki mukingdom yaMwari. Mamiracles. Why? Vari mugwenga kwainaya chingwa, but vachinzi vari supposed kuenda kupi? Kenani kunonaya mvura. Mwari munobudisirei vanhu muminana muchienda area isina minana.
minana inongo sustain vasati vasvika but variko yaunoti Kenani ndeipi wewe inonaya chingwa kana kuti mvura imbopafunga ipapo kuri bonde kupi tsano kunonaya chingwa kana kuti mvura murimi zvenyu motichuzai chingwa but to my surprise kunonaya chingwa ndori kutonzi igwenga Izeke taura kumabhonzo so mabhonzo zvinoapa kumuvha nokuti dzimwe nguva pakambouya vamwe vanhu vakataura zviri right kumabhonzo but vakauya vega vasina Mwari. Ndopasiyana motivational speaker na anointed man of God. Motivational speaker anongoti you can do business, you can make it. Haziva kuti kune zvikwambo hana mweya waanobvisa pauri, anongotaura zvakanaka paenvironment yakaipa. So Ezekiel paanotaura kumabhonzo chamubheka ndiMwari waainaye, bhonzo rinotanga kufamba. Bhonzo haribvunze Ezekiel kuti nyama yacho inouya rini, rinotoziva kuti whenever there is a right order tichingo complete. Mwari vanoti kuna Noah ukapedza kuvaka areka mvura ichanaya, kureva kuti aiva netimetable yekuti mvura inaye anga munhu kwete Mwari. Panopedzera Noah ukaitawo 2 months ndizvozvo, ukaita 5 years ndizvozvo, ukaita 1 week ndizvozvo. Timetable yeflood iri mumaoko emuvaki weareka, zvekuti zvaunobvunza kuti Mwari vari kunonoka ndiwe. Zvaunobvunza kuti Mwari vanonoka kuita ndiSatani watokunyepera, anonoka ndiwe. Nokuti Mwari vagara vari ahead. Munhu asati arwara, Bhaibheri rinototi mukuru Isaya nemavanga ake ini ndisandaberekwa iri nyanga yako, kuroti chirwere chakatononoka nandakapora kudhara. Kuroti Mwari vanotanga nesolution, zvokuti ukaona paita problem inyaya yekuti hausi kuziva kune solution, hazvina kuti haiko, nokuti ndo inototanga. Hakumbonaya moto muSodhomu kusati kwauya vanopa vanhu chanzi yekubuda. Munotozonayiwa chanzi makaiwana. Noah akapiwa chanzi. Lot akanzi kana une vakuwasha kana vamwe hama dzaunoda mutanaya moto budai, kureva kuti nyangwe Mwari vaiziva kuti Sodhomu ine uipi, but Mwari vane nyasha dzinodarika hasha. Nokuti vanaudzire Loti kuti chero bhuru wako ivo vachitoziva kuti Loti ndiari right, vamwe vese vakaipa. Rega ndikuudze, Mwari rudo, haana rudo, iye ndiye rudo wacho. Hamezheke nokuti ndiye rudo. Pane kukomana ndakasurprise tichitaura fundisi mazuva ano Mwari havachandida. Ndinozonzwa kuti Mwari pandiri vakabva mazuva ano havachandida. Ndikati wakaita sei? Ndandomusikana wandakamitisa ndikati alright, Mwari mazuva avaikuda wanga waite haana zvakataura. Ndikati Satani ndiari kukunyepera, hauda kutombodiwa naMwari nokuti une zvaunogona. Iye itori hera ukafunga kuti uri kudiwa naMwari nokuti une zvaunogona, unongodirwa kunzi wakatenda muna Jesu, haugone. Zvototi ndikaona munhu mutsvene ndinotya. Iwe Mozisi apiwa matombo emurau achidzika mugomo, asati asvitsa kuvanhu akapwanya. NaMozisi chaiye anotopwanyawo mutemo muna right. As long wakaberekwa kwaAdhamu, kana ukatsaya kuita right uri wrong. Bvunza vanobhena maCD master copy ikangoti ke
kana ukatenga malenkari right uchaona achiti ke iyo right nokuti master copy ikatoipa awanoraitwa hanake saka dzimwe nguva nezvauri kugona stereki sori kukudza kuti kana usina Jesu uri mutadzi nokuti kune master copy saka Mwari vakatoti Jesu ngaauye nokuti master copy ikaipa munotochinja master copy. The second Adam Christ must come. Zvakuti nyaya hombe kugamuchira Jesu. Ezekiel unoaona sei mabhonza Mwari vanoda kuzivawo futi mafungiro emunhu wavari kufamba naye nokuti tine vazhinji vari kufamba naMwari vane mufungiro usiriwo usingafadze Mwari. Amen. Kune mweshasha akauya kuna Jesu ndipewo time ndinoviga mudhara wangu afa. Jesu wacho ndiye anomutsa vakafa but kune vanoda kufa noviga hama dzawo munashe. Zvinenge zvakanaka kuvigana munashe kwete kumuka munashe kuvigana munashe. Ishe tipei time tonoviga guru wedu pane kutoti vati bheta zvandakuzivai mudhara wangu afa handei iye akatoti bheta zvandakuzivai ndipei time ndifushire mudhara. Kwa Jesu kunouya type netype apo type yakarizaina kubudirira type isingaziva kuti zvinonaka type yakangouya kuzofa iriko. Mumwe chaakatojoinira chechi inyaya yekuti hanzi yedu inochemana kwete kuti vachachemedza Satani vada kutochemwa vari. Hai topinda yedu because yedu ndeye kwamutare yekudenga munopinda rini haipindire kwatinobva inopindire kwatiri kuenda. Come on. Uchiri kutsvaga yenyu yekumasvingo ko yekudenga unopinda rini. Ezekiel akataura kumabhonzo bhonzo rimwe nerimwe rikafamba but anoti pamafambiro aita mabhonzo paiva nenoise. Ukatanga kufamba muorder yaJehovha nyika inyarare. Vana veIsraeri havasi kubuda Egypt kuti vatore gwenga, vari kubuda Egypt kuti vaende Canaan but to my surprise vairwiswa mugwenga murodhi. Kuoneka kurizena take vari kupfura havana problem sirega vaende kusaidi kwavo but wakaipa haafarire action iri right. Nokuti action iri right hairambidze maresults auri kuda. Saka iye haafaite maresults anofaita the right action nokuti ukazviona kumets as long working iri correct answer hairambo. Akaisitaikopa ndopakapira udofo unongokopa ansa chete sapakata pa working waicheka sati chaingonyora simi kuti tsano musati macheka angamboriani taicheka zvokuti waisaziva kuti manga munani. Akataurike vana veIsraeri vakaita mbiri yekurwiswa murodhi kwete mudestiny. Why? Nokuti the right process automatically nokupa macorrect results but ukangonzwa maresults usina right process you miss it. Amen. Ezvionaka 94 masoja abva kuDRC vane tutuma courts bao. The man is not a problem. Takatokwenyana nefirst wangu tikati tikangokura daita Gunners ndo graft man. Tanakirwa ne tivatambira vari kunwa hatina information yakakwana. Sandakazoona mumwe aita kanwa otisi ati mukoma hamufari zvikuita vamwe sei vani mining'ina ukaona taakunwa ndonge tapona. Takamboiswa musaga zvine marebhos futi
kuda kuti ukasiva the right process, there is no need yekuti zvinoita rini. As soon wangopedza the right process, watotrigger manifestation. No uchingopedza kuvaka ndo timetable ndo kureacta kuchaita makore kunenge kuchitarisa work rate yako. Amen. Makore akazara nemvura, mvura inoturuka kureva kuti ako makore abuilda zvakadii kuti uwane rain. So it takes the ground kubuilda denga kuti panaye mvura. Saka Mwari vakaita zvese vakapedza, pane order iri kudiwa. So Ezekiel aprofita, mabhonzo muchava nenyama, muchava nemarunda, muchava vanhu chaivo. Apedza kudaro ndo pakatanga movement. Order yapo Ezekiel anobhati verse 8, and I looked, and behold, there were muscles on them, and the flesh had come upon them, and the skin had covered them. That is it. Order yapo Ezekiel anoti I looked, ndakatarisa ndikaona zvichiuya. Hana kuti ndakataura, ndakatarisa. Rega ndikuratidze power yevision more than kutaura. Ezekiel akatarisa akaona nyama ichiuya, haana kushedza nyama, akatarisa. Whenever there is no vision, people perish. What is vision? Vision is ziso repfungwa. Saka vision yakasiyana nesight. Sight maonero eziso, vision maonero epfungwa. Not vision maonero akabhekwa neknowledge. No wonder munhu ane sight asina vision anopedzisira akutoshandira asina sight ane vision. Pomatarira aone ndiye muridzi webhendi, saka vanoona ndori kutotambawo kuberu. Angazviite sei? Vision hapana, pane sight. Nokuti sight nevision my enemies. Ukaita vision nekuti unoita makombi, wosvika parengi uchienda kumba manheru ona kanzu richitora makombi, vision yaurayiwa nesight. Wega unotoona kuti swera ndichidhonzwa nekanzu yoita kuzvisiya, kuda kuti sight yako yauraya vision. But vision iri empowered nemind, mafungiro. Unofanirwa kufunga, kuziva kuti sei iwayo ari kutorwa. Sight inongoti ari kutorwa, uri kuzviona here? Brain hadzisi involved kuona makombi achitorwa. Saka sight yobvati ari kutoenda so iloss yega yega. But ukazonobvunza kuti sei ari kutorwa, wane knowledge unoramba uchiita zvemakombi. Ndotoona kuti ari kutorwa havana mutero, angu anenge ane mutero saka hapana. Nokuti muupenyu usave nehalf truth. Half truth iri as good as if you don't have the truth. Don't danger half truth. Kuziva mbichana kutori dangerous. Jesu akaita minanda mishoma mugaleria. Reason behind vaimuziva semwana waMaria naJosefa vava wrong. Ndizvo but zvakakonzera kuti paitike zvishoma. Why? It's half truth. The real truth, nyangwe ari mwana waMaria naJosefa ndiye Mwari wacho. Vanga vane half truth, saka half truth
yakavanyima makingdom results. Amen. Kwete kuti avazive vanoziva zvishoma. Ambuya kumushaka wapa Zambia vanoombera vakatotamba maiwe garai kure nemoto chiyandiwe ukavapa laptop avaombera vanoti gadzika chinodhura chii laptop neZambia. But chavalidha pakutenda ruzivo tandikasunga ndichienda kunhamo ndinenge ndamunhu kuti vaende paintaneti avakwanise vada kuenda kunhamo neZambia. Izvozvo zvega ndo zvinovaroga chinhu chine vhaida but vainacho. Spirit yeorder ikashayika mukingdom tinenge takazara neprofesi dzisina manifestation. Ezekiel taura kumabhonzo achava nenyama. Pane pekuti ukaprofitwa zvikasaita unovuka kuti profita wacho ari kunyepa. Gamba ndiwo usina kuita zvinoitwa kuti chokwadi chaakataura chisadzikiswe. Profita iwe unozivaina kuti Gabriel auya negood message kuna Zakaria akasiya Zakaria asikagona kutaura. Iye achinzi mutumwa wegood news but akasiya tsano vari patight. Good news tsano ukasenzera mushe tunoita bad news. Gabriel mutemo wake kudhirivhara zvinonaka, mutumwa wezvakanaka. Good news messenger Gabriel akasiyana naMichael wehondo. But to my surprise Gabriel ndiye akaita kuti vamwe mufundisi vanonzi Zakaria vavharwe muromo. Kwete Satani. Good news dzakavhara mufundisi muromo. The reason behind haasi kutenda. When you lack faith unenge une good news but uri closed. Munhu ngadevelope kutenda. Faith hauibuildirwe namufundisi wako. Anoita yake iwe yako. Faith haishewe. Because mukuru wedu ari very powerful. Ndiye ko iwewe. Enda anogona kufa iwe uchisara unozoita sei? Learn to develop your own muscles. Yes. Zveru ukaona chinhu chaunoti chedu isaine kuti hachisi chako. Imba yedu, mota yedu, itoziva kuti hapana chako. So Ezekiel akaprofita kumabhonzo. Mabhonzo akatanga kufamba mumupata. There will come a time yekuti unenge uchifamba pasina nyama, uchifamba muorder, vanhu vokutsura kuti munofambirei hapana iripo. But iwe uchauri kufambira iword rataurwa. Amen. Kuti pave nemanifestation. So sometimes kunenge upenzi kuteerera Jehovha womira kuba vamwe vachiita mari nekuba. Yes. Yes. Situation on the ground iri kukonzera vanhu kuita mbavha. Yes. But chakonzera kurega kuita mbavha uri same situation. There is a prophetic word kuti I will neither forsake you or leave you. Yes. Samabhonzo aingofamba mumupata muchiita noise. A movement yemabhonzo asina nyama is too noisy. But rega ndikudze nyama ikauya noise ichapera. So bhonzo rimwe nerimwe rakatsvaka rimwe racho zvikamira, rimwe racho rikatsvaka rimwe racho zvikamira, rimwe racho rikatsvaka rimwe racho zvikamira, kureva kuti pane spirit yaMwari panodenwa orderly movement in a order. Right. Vandakatarisa ndikaona nyama ichiuya. Ndobva yauya. Ingwani.
That's something more about my mouth. I'll finish some other time. But not going to make it time. Ezekiel, son of man, Randa Miro, Pano Evangelism. You're good to Munawe, Kuna Jehovah. There must be order before manifestation. Ezekiel akataura mabonzo akaenda muorder pakazouya nyama. There will never come blessings when you are not yet connected to the blessing. That's the truth of the kingdom. Relationship is the right order in Otanga before anything else you are looking for. Aripo erasata kamtira Jesu. Na basi na rekaenda na mati baba ndinokupangira. Taripa site bako tsano muri overseas. Nokuti kana iri overseas kwenda kudzoka ndizvo. Sati tori overseas hapana chiri kuita. Ndobata mina mati kwenda. Kubudirira kusukutravela. Hauitwe favor nekutravela. Kuexcela muzvinhu zvaunoita mumindset ndokunokupa success. Mike Tyson anobvira uya kuno basa anonzi world boxer. Kana mukati hamakuno tine mangoromera asati anoona nesu nyararai munorohwa. World boxer. Taito iyoyo haumubvutire nenharo dzako. Anongonzi karomero kaaita hakuna mpone. God is not a respecter of persons or places. Yes. As long as you take the right bridge to your kingdom, your life will be a wonder. You'll be a wonder. Eh? Don't be a woman shamisa. So to the title of Jesus, I don't just in Nazareth, went to Jerusalem. Nazareth was a small town and they see that Chakanaka Chaitari. But in don't title Yakatakuna Jesus, what you paritz us. I don't know that it's not about places. It is not about Nazareth, but I'm sitting in the right side of the Father. There were better guys in Jerusalem, but you know that Jesus was Nazareth. Yes, I'm going to get a cowboy. I get a Messiah. As soon as we come back in Papa you live on a farm, you are not a farm. Imwe nyaya isikuna Satani kana iri mu mindset yemunhu. Satani akangosiya software yemafungiro akaipa. Saka uchiona uchiparidzirwa I clean up your own mindset. Urumano Solomon kuna wakati wakauya nemwana wani vese vachimuda vachitoti ndiye asara apowa mwana asara wacho ndokubvambata negumba akatipe banga. The wisest man akaita mishendo mwana vakadzi vasina kutombochenjera vachitoziva kuti ndiye asara vaimbata zvakanaka. But the wisest man akati ndipei kuno akabata zvisizvo. Wisdom dzekingdom dzakasiyana nekuhendla kwaunoitwa neknowledge yeneji. Hauna kuna chechi inopa vanhu maloni, but vanoti uyai munopfuma kwandi kupa vanhu maloni. Unotozobvisa uriwe futi unototi taakuvharwa unenge mapindurwa tsano. Solomon anetsika yekupindura nyaya yemafambiro wacho wamuri kuda anonzi ngatarise pasi. Let me show you the mystery yaSolomon. Mukadzi uyu ambotora mwana usiku asiri mai vacho chaiwo atombomuyamwisa zvekutoti mwana ane wrong milk. Saka nyaya ikatongwa zviri correct akaenda kuna right mother iye ambonwa wrong milk anenge akuloda confusion. Saka uchiona munhu ane mafungiro ekunyika akauya muimba yaJehovha haabudirire because the mindset iri outside
will never make you enjoy the benefits of Canaan. There must be a cleanup of Egyptian mindset so you can handle the good things of God. Sakano to hand kubatwa nemsoro nekumbo. Otarisa basi. Korutsa mwana akangonzarwa anonoke kurutsa. Zvokuti nyapa inopera mwana ari kuenda ari empty akunonwa the right milk. Nokuti Solomon nyaya hanzi yakaitika usiku. Saka hakuna human intelligence inogona kuziva zvakaitika usiku musina mawitness muri murimba. Sei akabudirira kuitonga. Uyu abirwa mwana uyu inyaya yekuti mwana uyu first stage physical birth aberekwa naamai. Saka anogona kubika. Munhu akaberekwa nemunhu anogona kutambwa naye newakaipa. But akaberekwa nemweya waMwari azviite. Saka Solomon paanobata mwana negumbo ari kutora picture yekuberekwa kunoitwa munhu kuti anotanga kubuda musoro makumbo achiteera. Saka ari kudemonstrate a spiritual birth in the kingdom. Kuti kana ari muspiritual birth haagone kubika. Unogona kubirwa uri munatural. But kana wamumba maJehovha muspiritual birth you go to the right destiny. Yes. Yes. Savamwe tinoenda kuna Mwari nechichemo. Mwari waita ngevanonoka. Hakusi kunonoka. Nokuti mwana paakabatwa vari kuda mwana akatombobatwa akanzi aiso zvinotanga zviri kunonoka. Gamba pari kunonoka mwana ari kurutsa zvisirizvo. Unoziva kuti nevanhu vekuti akaapply rimwe basa but pabasa ipapo pakabuda munhu akashotesa mari zvokuti iwe ukangosvika uchipinda jeri. Saka imwe delay Mwari vari kurutsisa information yakaipa kuti usvike pane zvakanaka. Mwari avaite mistake haasi munhu ndiMwari. Formula yake inondinakidza all things work out for good. Zvazviri zvinonaka. Haana kumira mushe. Statement yekuti all things inongoreva zvazviri zvako zvinoita mushe. Ndotaura kunoita Mwari. Tamanje yangu iri serious. The all things yacho. All things inoita mushe. I've got a story let me just share it. Kune varume 2 vakaenda kunovhima musango. Ndokubva vaona mhembwe. Sawani paakada kuti apfuure nemuseve. Mumwe wake ndopa aida kuti mira. Ndobva amuro wacho kumwe chikabva ichi. Akatsamwa. Pavadzokera kumba. Ndomuuraya ufambike naye wakazodiwa kwazodii. Ndosiya amuvharira muchitokisi. Kwakuenda ega musango. Ari musango ndobva abatwa. Nema anonzi macannibals vanhu vanodya vanhu. Savada kumudya murume uya uya ega. Vaiva nemutemo wekuti hatidye munhu ane imwe pati yakashota pamuviri wake. Savasecha kwese vada kumudya. Ndobva uzoti aiwa hana chikunwe. Ndobva vamuririsa. Akauya Rodhesi achifara. Ndobva asvika kune wakavharira. Hanzi through all things work out for good shamwari. Zvandiitira mushe but I'm sorry nezvandakaita. Zikanzi usatobvoti I'm sorry. Kwandiri futi all things work out for good. Dai usina kundivharira takaenda tese. Ini ndinoti. Saka statement yekuti all things usaderera. Zvazviri zvinoita mushe. Zvine zvazvakatonakira zvazviri. Mwari ndovanisira zvazvakanakira zvazviri. So Mwari vanotsika kuti vakarangarira munhu. Vanoda kuti munhu ave nepfungwa kana kuti knowledge yekuziva kuti ndarangarirwa. Let me take the right action. Saka era yakakonzera kuti vanhu vabude muExodus pachapter 12. Iyo Exodus chirava kubuda. Inhau yeseta pamaberekerwo akaitwa vana mumba maamai vavaAroni naMozisi. Nokuti kwakatanga kukaberekwa Aroni, kukaberekwa Miriam, kukazoberekwa Mozisi. But Mwari calling yavo vanotanga naMozisi, vosvedza Aroni, vosvedza Miriam.
Bati vanhu vari kuda kubuda munhamo vanotanga nezvinopedzisira. Saka vaidhileya nekuseta timu zvisirizvo, iyo iri timu chaiyo. Hausati wazvione dzimwe nguva kocha anodzingwa, vanhu vaongorora kuti maplayers ndiwo but kuseta hakusiriko. Izvozvo zvinoruzisa. Pane pamwe kuti unotsanya zvisingade kutsanyirwa, unobuda mbabvu hapana chinochinja, uri kuita zvekukingdom but zvisirizvo. No wonder Jesu akazoudza vadzidzi kuti zverudzi urwu ndo zvinotoda iyoyo. Ukanzwa kuti zverudzi urwu kunoti zvine marudzi akasiyana siyana, saka panodiwa knowledge yakasiyana siyana. Chinhu chinonzi key chinoshandiswa pakukumura door, but makeys anoita dance according to the type yepadlock yairi kudhila nayo. Key yemotikari padoor haishande ipapa, but inonzi key. Why? Design yepadlock yepapa yakasiyana nedesign yeignition yemotikari. Kureva kuti kana waane key, get the understanding the right padlock. Kutsanya kwakanaka, but zvoti zvauri kuita ndo zvinoda here kutsanyirwa. Zvimwe zvinongoda prayer, zvimwe zvinoda kupa. Ndega ndikupe menzanisi. Wrestling tinoiziva, kuna anonzi madoubles. Vakatowirirana kuti mumwe akarohwa mumwe wake anopindira. Saka vachitoya vari tutu, but haungopindiri nokuti mumwe wako arohwa. Pane zvaari supposed kuita ari kurohwa wacho kuti we uri fresh upinde. But ari kurohwa ndiye ane marights ekuti mumwe apindewo. Ari kurohwa, ari kurova ane shungu but marights haana. Anoti dai uya ndapinda. Ari kurohwa ndiye ane marights. Saka chaari supposed kuita achirohwa kudaro, anomuvha kune mumwe wake. Akada kuramba achirohwa ari kuno achichema, anofa. Anotora right direction despite kurohwa. Vazhinji vane nhamo havadi kutichwa what to do zviri right muna Mwari. Vanoda ngoudzwa chete kuti zvichaita. Saka ari kurohwa uyu anofanirwa kuramba achichevhera kurohwa. Asvika pane mumwe wake anotambanudza ruoko. Zvekuti akasvika pedyo nemumwe akati ndofa wee ndofa, anoramba achirohwa ari padhuze. Nokuti principle inoti unotambanudza ruoko. Kana uine nhamo, Mwari vakati ukapa unoropafadzwa. Kana ukachema pedyo nemuchinjikwa, kana ukaisa mitatu kana 4, principle yaMwari haichinjwe neignorance yemunhu. Papa panorwadza pacho. Nokuti tine vanochema chaizvo, life isingachinji. Kuchema haisi nzira inoita kuti ubudirire, chiratidzo chekuti zvanyanya. Kuchema kunoratidza kuti zvapisa. Hapana chafungwa, hapana chachinja, zvapisa. Saka life haisi nyaya yekungochema, ndeinyaya yekuziva zvinoitwa kuti uchiregera kuchema. So mukingdom yaJehovha, Mwari vanoti ofa time yekubudirira, but vanoda futi correct mindset kuti munhu aachieve. Saka Exodus zvinoreva kubuda, but vanhu havana kubuda kusvika Exodus yasvika pachapter 12. Kureva kuti tine vanhu vari kutambudzika munguva yekubudirira, zvekuti Satani ndiye akutokunyepera kuti nguva yako haisati yasvika. Yakatosvika, iwe ndiwo usati wakuziva zvinoitwa, nguva yakasvika. Nokuti ukaleka knowledge, unofunga kuti nguva yacho haisati yakwana, uriwo usiri kukwana munguva. Samuel varangarira vana veIsraeri kwakutuma Moses.
chavatumira Moses vachisiya Aroni mukuru ndeichichi. Moses akambogara kwaFaro, saka ane knowledge, ruzivo rwokuziva kuti kugara mushe kuita sei. Aroni akakurira munhamo zvekuti maari haatomboziva kuti rugare chii. Ndaizviona kumusha tine munhu wataiti mupfumi. Pandakazoya kuHarare ndoona kuti tiedzira tina kupfuma taimupfumisa nekuti ndo area yedu. Gamba atoriwo pataitiro zvake aipfumira nzvimbo kwete zvinhu. Saka anobhara kaanomira mushe ane bhara rake, chera mvura nebhara rake nezvitima, ane mari yake inzvimbo kwete kuti ndo zvazvino. Saka Aroni munhu asina exposure yegood life. Ipapo apa varume hapana kumira mushe. Munhu kasava exposed mune zvakanaka, you never understand kuti chinonzi chakanaka chii. Anything is good to you. Satani ipapo akauraya mindset yekuti munhu anogona kuenjoya life isiriyo mupfungwa dzaMwari. Munhu anorarama inonzi so long life, kwete life in abundance, so long life. Iye Mwari achida better one, munhu anogona kucelebrate isiriyo. Haana exposure. Pane paunofungidzira kuti une mari, woenda paRailways apo obvunza kuti kuenda kuBulawayo mari woti $8, iwe unenge une 20, unobva ipapo uchishaina. Ndogona kuenda ndikadzoka nemari yangu andinoisina munhu, ndinotoenda ndikadzoka. Wakabata court kama I can go to Bulawayo any minute. Chienda kuairport unobvunza kuti kuenda kuBulawayo nendege mari, unorera bhodhoro pasi. Hapana zvatiri kuita Satani. Area yaunoita research inogona kukuempower kana kukudzikisira. Type yaunotamba nayo hauziona kuti group leader wegroup 5 atoriwo mukuru wezvekufoira, shefu vasingagonewo.